Munguva dzekutambudzika namata Mwari. Munguva dzekufara namata futi Mwari. Zvoreva kuti hakuna munhu ane mufaro anofanirwa kungofara hake asingarumbidzi Mwari. Vese vanhu vanoti inini pastor ndakafara hangu. Kana uchida kuonekwa kuti uri kufara zvinoonekwa nekunamata Mwari. Rega nditi panguva ineyi kuda mangwanani kwauri koko kana kuti masikati kana kuti manheru handizivi, but chandinoziva ndechekuti kana uchinge uri pakati pevanhu tu ava, vanhu tu ava ndovanowanikwa munyika pazuva ranhasi. Mune vanhu vari kufara munyika matiri kugara, moita vanhu vakasuwa munyika matigere umu. Vese vanhu vari tu ava vapiwa zano rekuti vanofanirwa kusangana pana Mwari. Umwe ari kuuya pana Mwari achiimba, umwe ari kuuya pana Mwari achinamata. Saka hazvibviri kuti munhu ari kutambura anyaradzike kana asina kuuya pana Mwari. Munhu ari kufara akasafara ari pana Mwari, mufaro wake unoshaiwa basa. Nekuda kwokuti wanetseka, nekuda kwokuti uri kurwara, unogona kushaiwa mukana wokuti uzvinamatire chaiko, nekuti rutendo runodliwa nekuda kwokurwara. Kutambudzika kunogona kudla rutendo. Kwanzi daidza vakuru vekereke vazokunamatira. Kana vakunamatira, kwanzi vanokuzodza nemafuta. Ishe yekuzodza mafuta togona kuitaura umwe musi, but nyaya yandiri kuda panapa ndeyekuti munyengetero haudi kuitwa kamwe. Shoko raMwari rati Eriya anga ari munhu sesu. Pfungwa yekuti munhu sesu iri kuburitsa pachena kuti akanga achitove munhuwo futi anokuunika. Muri kurangarira musi uya paakapedza kunamata mvura ikanaya, akabva anzwa shoko riri kuti uri kutsvakwa naJezebheri. Jezebheri akati ndiri kumutsvaka nengari yekuti ndanzwa kuti Eriya aurayisa vanhu mukati megomo. Kunyange Eriya angaita kuti mvura inaye nekuda kwomunamato, but Jezebheri haana kufarira mvura, asi akave negodo rekuti Eriya aita chinhu chakaipa. Ndozvimwe zvinhu zvinonetsa vanhu vamazuva ano. Hatigoni kuona zvakanaka zvaitwa nemunhu, togona kuona zvakaipa zvaitika, asi zvakanaka zvakanaka zvatisingaoni zvinofutsigwa nezvishomanini zvakaipa zvinenge zvaitwa. Eriya unonzi akabva aenda akanovanda, akati kana nchifa ndofa zvangu. Dai asi Mwari akamuvinga akati muka udya ufi, rwendo ruchiripo, unofanira kuita basa. Saka tikuona kuti Eriya anga akangofanana nesu. Kana kuchinzi anga akaita sesu, pfungwa iripo ndeyekuti akanga asina chimwe chinhu chiri special kudarika isusu. Anga ari munhu sezvatakangoita, but chakasiyana Eriya nesu kana matiro, iye akanamata nemunyengetero. Amen. Nemwe nzira haana kungonamata munamato nje, but akanamata munamato werutendo, munamato uya unonzi fervent prayer, munamato uya unonzi persistence prayer, munamato werutendo ndowaakanamata, ndowakasiyanisa Eriya nesu. Chikonzero iye akanamata nerutendo. Kana muri munhu saEriya, namatai. Kana muchitambudzika, Eriya aitambudzika akanamata. Kana muchifara, Eriya aifarawo akaimba. Saka kana muri munhu, unless usiri munhu, kana uchingori munhu, namata. Kana Mwari akapindura munamato wemunhu anonzi Eriya, anogona kupindura futi munamato wedu isu kana chinzi vanhu, ndokunge tanamata nekuzvipira.